Tendai my youth, dog tendai vana baba, dog tendai vana mai. Chirongwa chedu chamastenzi chatakatanga mazuva aya. Izvozvi takuratidzana kuti zvakanga zvisiri zvemubhuku asi zvakanga zviri zvinhu chaizvo zviri paground. Ndiwo munda wakapegwa mastenzi uyu. Asi nhasi neprogram yatinayo toda kuratidza deputy minister wedu about mastenzi 45. Vamwe kubva mande kwenda mberi munenge mechiuya paoffice pedu tichikutakurai mechiuya pano mechiona mastenzi umwe naumwe achapangizirwa peg. Asi nhasi tine the first 6 vaya vatinoziva of the deceased vakaita accident mazuva aya pakalonjwa chinhu ichi. Vanhu ivavo ndivo vari papepa redu number 1 kusvika panumber 6. Deputy Minister. Then number 2 tikabva panumber 7 kusvika panumber 45 tine vanhu vatati deputy minister vaende neshoko kuti chirongwa ndecheshuwa chiri kusara chechiitwa neyouth than PF Chipinge Town Council kuti basa riendepi. Oi, ndakambira pano hamuna kundiziva. Ndini mukuru weChipinge Town Council. Ndini ndikutaura. Saka mukaona mukuru wetown ndataura. Zvinhu izvozvo ndezvechokwadi. Amen. Anoda kuti ndezvekunyepa ameno hako. Asi mukuru wetown wadini? Wataura. Confirm pakanzi Ratviel 727 Ratviel scheme yema youth iri kuenda kuna Charles Sibindi. Chakumbira deputy minister kuti watambidze Charles Sibindi stand yake. Deputy Minister, over to you. Angu arifo ndamaona ese. Kana wamaona uchikonfirma wonyora zita lako. Sasa parashipa mwana wayere kare papega. Back 727 ndo send number yako ndo yakato irapa. Sasa parashitwa tunodesa. Then Charles anyora unonyora ari 3 pane ari poesa nditi pane 1 rauchaenda naro 1 richagara naro kuofisi kwedu ne 1 richaenda kufile kwako for reference. Banaba. Next. Lojina Singunye. We are going to die.
toda kutendai nekuuya kuChipinge. Mangwanani akuita masikatano toda kutenda Chipinge yese nemadistrict ataurwa. Ini ndakamira semunyori mukuru weChipinge Town Council. Wandanzi naDDC nganditaure ndine authority. Authority yekutanga ndati ndakamira semunyori mukuru. Ndoda kutenda ZANU-PF Youth League. Ndoda kuitenda zvikuru nokuti chinhu chatiunganidza pano kurongeka kweManicaland Youth ZANU-PF. Dai yanga isina kurongeka, town secretary hamusaivaona, town planner hamusaivaona, director wehousing hamusaimuona. Pamusoro pechirongwa chatiunza pano nhasi, chirongwa chamastands emayouth amakanzwa kuti akambolonchiwa makore akawanda, akadeuka ropa, akaitika zvakawanda, asi Youth League iyi yakazouya naDCC vedu varipo vamunaiwa vakati vamutemera ngatigadzirise chinhu ichi. Ndakambotya kuchitanga nokuti zvinhu zvikanzi musangano. Provincial youth leader, when you are an administrator, unotya kusangana nemusangano nokuti haufungi kuti zvinozobude zvakadini zvakanaka. Asi vakaramba vakatsimbiridza, tikaronga nawo. Ininiwo kumusoro ndainetswa kuzi une imwe layout hatigoni kuapprova dzimwe nokuti iyi haina chayaitwa. Saka zvaimisa development yemuChipinge muno. Saka takarovera moyo kudombo, tikaenda kukanzuru yedu ikagashira pfungwa. Youth League iyi yakataura zvinhu zvitatu. Yakati number 1, isusu hatidi kupinda mumari dzechirongwa ichi. Number 2, kanzuru imini endai pamberi pechirongwa ichi vechishandisa mitemo yenyu yekupa vanhu pekugara iri mumabhuku enyu uye iri mumabhuku enyika yeZimbabwe. Number 3, vobva vati isusu chatinongoita chete ngechekukwanisa kuselekta mabeneficiary kana kuti vanhu vachabatsirwa. Chechi4 vobva tabvumirana kuti pamastenzi awo kanzuru ichatorawo 20%, mayouth otora 80%. Ndiri kutaura kuti lendi ino yakakura, ine mastenzi anosvika 3600. Saka vazhinji muchamawanda mastenzi aya. Hapana atinofungira kuti angashaya. Ndini wacho hadzisi kumboenda kuZANU-PF, hadzisi kuenda kuna Honourable Kuda, hadzisi kuenda kuna DCC vamunaiwa, hadzisi kuenda kuexecutive yasimudzwa apa. Mari idzi dziri kuuya paWhite House paya. Saka kana iri nhau yemari anobvunzwa ndini. Musabvunza Honourable Kuda, vanotouya kundibvunza havo inini. Kana iri nhau yemapeki, musabvunza vamunaiwa, vanotouya kundibvunzawo inini. Inini ndobvunza plana nokuti zvinhu izvi zvakasarendwa kuCouncil. Saka Council ndio iri kuita basa iri yechiteedzera mitemo. Saka ndoda kukurudzira mumwe namumwe kuti chirongwa ichi ungachitarira mudenga, asi chirongwa chechokwadi. Tinoomberera maoko anakakata. Kudarozve vamunangagwa vakati ministry yeyouth yeveChipinge ngaimire payo yega,
tiisewo vanhu vechidiki, handiti kuratidza vane trust nevanhu vechidiki. Ndosaka muri kuona Deputy Minister Mupamhanga varipo nhasi vakamirira Ministry of Youth yakazvimirira yega. Tivaombererwa Mnangagwa. Izvo zvega zvakatipa confidence kuti tiite program. Mukaona kwatakabva ndofunga tinoziva tese zvambotaurika panapa kuti zvairema, handiti, ende zveshuwa zvazvine uremu nenyaya yekuti panguva yacho pane zvakawanda zvakaitika. Asi takawirira necouncil, ndinoda kutenda council because yakatidзwisisa kuti seyouth tinoda kuti chirongwa chedu chimire zvakanaka. Chirongwa chedu ichi hatisi kuzogumira pamastendi, tikunzwanana. Ndofunga Honourable Machakaire vatombotaura pandaifanira kutaura asi vagona. Vataura kuti chinangwa chedu, shuwiro yedu ndeyekuti tinopedza program iyi pane dzimba pese apo. Ipapo pane dzimba toziva kuti minister pamuchadzokera muchipa report kuna president. Patichati takuvhura nemakey, president ndowanenge wari muno vachikinura madhoo kuti mayouth taita official launch house. Handizvo here. Saka shuwiro yedu kuti tisvike ikoko kudzimba, vanhu ngatidzidzei kutedzera process. Nhasi paratidzwa vamwe vanhu, handiti, asi kuchine vakawanda vachada kuratidzwa. Nhasi kune vanyorwa malist ekutanga, asi kuchine vakawanda mayouth vachada kudi kunyorwa, handizvo here. Saka musatyire process. Kana wanga usina kunyorwa nguva yako ichasvika. Saka imimi musanyatyira maningi kana kuri kunzi wanga usina kuona zita rako riripo. Ramba wakazemera neleadership, because leadership yedu yeyouth yatataura nezvayo tichabatsirana kuti mabeneficiary avo yakadi akakwana, vanhu vese vari pano nevari kumba vakwanisa kupinda pachirongwa chakanaka chemastenzi akachipa. Ndichitiwo macomrades, manzwa kunzi ma260, handiti 260 maphases atikuronga seYouth League neCouncil. Kana wanzwa kuti vamutemera vanyatsotaura kuti 260 takabva nyaya yekuti muwane peki, handiti, takabva yekuti muratidzwe nzvimbo dzenyu. Pamberi apo pachada kuzoiswa marodhi, pachada kuzoiswa mvura, handiti. Muchazonzi kana mapedza fezi yekutanga pamberi muchakumbirwa kubhadhira mari diki futi, handiti, mbichana mbichana. Paya vamunangagwa vanogara vachitaura kuti nyika inovakwa nevene vayo, handiti, mastenza ekuti apegwe ndimi makabhadhara, handiti, kuti paiswe marodzi ndimi muchagadzirisa. Asi isusu tiripo kumeka sure kuti hapana munhu ari kutorerwa mari kuti ishande kusiku. Titese nyaya yemunhu wekuti anozobhadhara mari iyoyo yakunotenga chingwa chekuba kwake hatidi izvo zvakanaka. Ndosaka tavimbisa kuti council izvitaurire yega kuti hakuna munhu achaburitsa mari kana kupasa kwanya hakuna. Recommendation yangu yandinosainira handibhadharisi. Tikunzwanana? Tiri kuteerera here? Imi munofanira kuziva kuti mari yamunoburitsa chete ndo inenge ine receipt yeCouncil. Saka tikuti mayouth isu taronga program tichisimbiswa nawaMnangagwa wakatipa chisimba chekuti mayouth tirongeke. Kuti pachavakwa dzimba kana tapedza process, handiti, dzavakwa dzimba dziya muchaona kuti imi mukupera kwazvo hakuna mari yamunoburitsa momwedzi. Dzimba idzodzo dzichadzibhadhara chi? Saka zvinhu zvatirikutarisira kuti zvikatanga kuno Chipinge vamwe vachadzidza kubva kwatiri, handizvo here macomrades, because waMnangagwa vari kuda budiriro kumayouth. Pavanotaura nyaya yevision 2030 vari kuti umwe neumwe ngave ane chaanoita mbamake chinoodza pundutso, handizvo here. Kana uchishanda ita kuti mhuri yako irarame. Kana uchishanda unoita kuti mhuri yako irarame, handizvo. Tichiita kuti unoita uchigara pako wega uine roof pamusoro pako. Saka tinotenda waMnangagwa president wedu kupa chisimbiso kumayouth kuti vakwanise kuita zvinhu zvavo zvibude zvakanaka. Tinokuudzai kuti ndinonzwa kufara kuve panapa. Ndinonzwa kufara kuve panapa ndakamirira Honourable Minister Machakaire wabuda nebasa. Uyezve ndinoda kutenda president wedu vanotipa vision, vanhu wababa Mnangagwa. Ndinoda kutenda. Ndinoda kuti makorokoto kwamuri mimi mayouth ekuManicaland neleadership yemusangano weManicaland. Musati atanga kutaura zvakawanda, tinongoti
tingoisa maoko ongotenda marongekero amakaita kuno kuManicaland. Vasakwane vataura panapa kuti MP haite zvinhu ari ega. Vasimudza executive yavo pano. Taona DDC vari pano. Taona weCouncil vari pano. Taona mayouth ari pano. Nechirungu vanoti we are better together than we are alone. Ndoda kukutendai nekukorokotedzai nekuti ndimwe kutanga Zimbabwe yese kubuda neskimu yemayouth nekwamastand zvakarongeka kudai. Chinhu chakakosha kuwana imba yekugara mayouth. Chinhu chakakosha ichocho icho. Chinhu chakakosha kupiwa mukana wekuita saizvozvo. Ndoda kutendawo weEmpower Bank vataiva nawo panapa nekuti nyaya dzemayouth vakanzonzi mayouth vane mapurogiramu vakaona kuti zvakarongeka vanouya vamhemere netimu yedu. Ndoda kutendai. Zvatiri kuona panapa tinoti this is putting policy into action. Policy into action. Pane patinoti kana taenda kumusangano kana chinzwa pama-TV, ma-radio, zvinzi nyika inovakwa nevene vayo, zvinzi empowerment kumayouth. Vakuru venyika, president wedu Baba Mnangagwa pavanenge vachitaura, pavanotaura paya iyoyo inonzi policy pronouncement. Kusvika pataita panapa nhasi neprogramu iripo iyi ndo implementation yepolicy. Chavo kuti pagwapa nestructure nenzira yekufamba nayo, it is up to ma-ministers are president, ma-MP are president, ma-councillors are president, ma-institution are president, kuti vaburitse chinhu chakadai. Iyi ndo action iyi. Ndoda kutenda leadership yese iri panapo kubva kumusangano nekuhurumende nekucouncil. Ndafarira slogan yenyu Wasakupwanya. Muchiri kuigona here mayouth kunzogara manager. Saka ndingangoti waMnangagwa munomaita sei? waMnangagwa pasi nemhamba. Toda kutenda president wedu zvakare vision yavanoti inoita kuti paite inclusion yemayouth. Macentral tatowanawo pekukopera. Ndoziva kuti vamwe vatauya navo panapa vasiri vekuno kuManicaland vaonawo pekukopera. Chakanaka tinoda kukopera. Toda kukuudzai kuti as a ministry hatimirire ipapo. Kuministry kwedu will go further nema-legislative bills anobata nyaya dzinobata mayouth. Ma-20% emayouth hatidi kuti zvirambe zvingori zvingotaura kuti 20% emayouth. Toda mutemo inobuda kuparliament nechibatsirana naHonourable Sakupwane nemamwe ma-MP anenge ari muparliament. Uyezve kuministry kwedu tinenge tichiuya nemapurogiramu anosanganisa National Youth Service neVocational Training. Batane ma-MP enyu, bvunzai kuti ma-Vocational Training Center ari kupi, National Youth Service inojoinwa kupi. Tibatsirane sevechidiki, tisumudzane. Tine basa rekusumudza nyika yedu. Hapana achauya kuzotisimudzira nyika yedu, macomrades. Hapana munhu anobva kune imwe nyika kuzosumudza vamwe vanhu. The responsibility is ours. Toda kutenda mayouth emuno Manicaland neleadership emuno Manicaland nekuti maona kuti ndo basa ramufanira kuita. Isusu as a ministry ticharamba tichitsvagiridza mari nekusimbisa bhanga redu rinonzi Empower Bank. Because taona kuti mapindiro aita nyaya iri kunoku yemastenzi yatoita kuti zvinhu zvese zvichati. Kana uri pauri papo uri muyouth izvezvi so usina mari yekutanga kuti upegerwe stand yako enda unotora loan kuEmpower Bank.
upegerwe stand. Asi dzosa mari yawapiwa. Tuna financial discipline. Why tichidaro? Munhu wese musanyeperwe, munhu wese anoziva kuti we are under sanctions. There is a trade embargo. Nechirungu vanoti resource limited constraints. Saka iwe ukatora mari ukasadzosera hatikwanisi kubatsira vamwe. Tofanira kuratidza discipline semayouth. Nekuti ibhanga hazviri kuti adzorerwe mari. Nekuti zvave nemusangano hazviri kuti adzorerwe mari. Iwe ukakumbura munhu ari panext pako ndipo $10 unoregedza kumudzorera here? Saka bhanga ngaridzorerwe mari. Tifambe mbichana. Asi tora mari inoita kuti ite state. Usazowedzere mari yaunotora ipapo. Mari inonakidza ka. Loan, ukatora loan pasina plan. Usaka ndikufara kuti kuno kwakarongeka. Program iyi program yakanaka. Iprogram yatinodzokera kuHarare toudza vakuru kuti program yatoona kuManicaland kai. Dai tikakwanisa kuisa nyika yese tinosimudzira wechidiki. Ndochokwadi chiripo. Pawakatanga kundiudza nyaya yeprogram yewasakukwanya yaingotaurwa senyaya sonji kuti no soke community tinozogara pasi mahofisi umu. Makakomborerwa kuita youth chairman akadai so profits. Pafoni apa hawaregedze kufona. Mameseji anogara achipinda. Kuofisi kunombonzonzi pane wauya kunoku. Ndoti jani kati hachazoita kuti wakareka kudai tinonoti zvinofadza izvozvo izvo. Endi kuratidza kuti program ndeyemashuwa endi program haisi yavo. Vakabva vati mari dzamunobhadhara ngadziende kucouncil. Kozi mari dzofurira vamwe vakambofurirwa handizvo vakashandisa mari dzevamwe. Asi avo vakuratidza kuti no vamwe nangagwa tichida kuvatenda vakasarudza mayouth vakaita youth quota ekusarodza mayouth anofunga kudai havasina miedzo vakuda development vakuda maresults obva vagadzira structure yekuti mayouth anobhadhira mari dzavo ivo vanongobatsira mayouth kuti vakwanisa kuita mastand. Kune mayouth aradzwa mastand nhasi makorokoto mayouth mato nedzimba dzenyu. ZANU-PF, Manicaland Youth League, we salute you for answering the call of His Excellency President Dr. E.D. Mnangagwa for young people to be empowered. We salute you for being well organized. We salute you for your ability to kubatanidza vanhu. Kunyangwe vision 2030 mukauya ku Empower Bank vision yedu se Empower Bank inoti an empowered youth by the year 2030 iri kwe alainwa pamwe chete nevision yenyika yekuti by 2030 ngatinge itavaka a prosperous and a middle income society by the year 2030. Tiri bank zvakare rinosapota kunyangwe national development strategy 1. Saka tiri pano kuti tishande pamwe chete, tiri pano kukusapotai baba vasakupwanya, tiri pano kukusapotai kunyangwe mayouth emuno Manicaland. Ndichipedzisa ndoda kukuzivisai nekukukorekotedzai zvakare mayouth ekuManicaland nekuti ndimi matanga kuita chirongwa cheempowerment yakadai. Tichibva pano tichidzokera kuHarare, tichibva pano tichidzokera kumaprovinsi akasiyana. Tine shoko rimwe chete ratichavaudza rekuti mayouth woye endai kuvachenjeri vekupi vekumabvazuva
monodzidziswa kuti empowerment inoitwa sei. Naizvozvo ndoda kukukongratulatai. Manicaland Youth hoye! Manicaland Youth hoye! Vana vechidiki ngatitarise kuchibhakera. Since mwakabarwa mwakamboona Ratviel rinobika riri 1. Alamai woye ngatiningira chibhakera chakabatana kwaakamuzi. Inini ndinodakara nyamushi uno ndaano muzi wekutauni kuchipinge pa7 ndo stand number. Ndinobva kanyi pamahenye iyo asikana yaye kuchirungu. Ndapota ndinobonga baba namai vakandibara vochondikomba kumusangano unogutsa ruzhinji. Ndinoti nanyamushi nevana vandinobara nevanun'una naanataita ngatiende kugutsa ruzhinji. Inini ndiri mwana wovheti kunozwi kwamwangazi kubhodha. Ndinobonga pamberi nekuzwisisa, pamberi nekuteerera vabereki, pashi nekusazwisisa vabereki vedu. Ndinobonga. Zita rangu ndinoitwa Evidence Mutema, Provincial Member Youth League, Deputy Information and Publicity, Manicaland Province, Chipinge District, Mutema Musikavani Constituency. Youth League waye! Pasine mantu. Indinetwa Comrade Kuda Mupamhanga, Secretary for Youth Affairs, Chipinge District. Chandruda kungotenda nhasi chatinofana kupemberera mayouth ndechekuti asingazowani zvemukana wekutenga mastands. Tanga tisingakwanisi kutenga mutengo unokudiwa necouncil. Asi tinoda kutenda His Excellency vakakwanisa kumirirwa naComrade Stanley Sakupukanya vachivavhurira madhoo kuti vapinde vachidairwa zvichemo zvedu semayouth. Hatisi tose tinokwata taikwanisa kuwana mastands aya nekuda kwekuti vazhinji vedu vamayouth tiri varombo, asi nekuda kwemusangano weZANU-PF wakati newe uri kumusha uri kuenda kumariki icho chiwana $5 pazuva unogona kuwana stand. Saka zvinhu zvatinoda kutenda, ngatikokurudziranai kumamishako kuti kunonzi kuZANU-PF kunonaka kune uchi. Ngatigone kuzovhotera kuZANU-PF 2028. Vakunanga kwawaye. Ndoda kuti ndimboemba kanziyo pamberi neZANU-PF, pamberi naComrade Mnangagwa, pasi nemhandu. Ndokumbira kumboemba kanziyo kemufaro. Ndiani waronga izvi? Ndiani waronga kudai? Ni Mwari wakanaka. Pamberi veri neZANU-PF, pamberi naComrade Mnangagwa, pamberi nemayouth, pasi nemhandu. Handizivi kuti ndingazvitsanangura sei. Ndinotenda vese vaungana pano kuzotikurudzira pachirongwa chedu chemastendi emayouth. Ndinofara nemufaro wokufarisisa. Ndakukutwa musodzi. Haleluya. Murume wangu wakasheka paaccident yemayouth ndikasiiwa ndine mwana ane 9 months. Ndikachengeta mwana waEdzi wati wane 8 years wagrade 2. Murume wangu wakasheka paaccident yemayouth achifambira zvemastendi izvi. Saka ndakutwa musodzi chikona ndaingochema kuti nhai Mwari, ko varume ndongofa here kungoenda. Asi nhasi ndakutwa musodzi ndafara nemufaro mukuru wataitirwa naComrade Mnangagwa. Vatiyeuka kwavari uko kure kure, asi vatirangarira nekwatiri kuno. Ini zita rangu ndonzi Nora Stole kana kuti Mai Kazende, murume wangu angachinzi Phineas Kazende. Saka ndinotenda Comrade Mnangagwa nokuti vakatirangarira pamastendi aya kuti tionewo mastendi, ende ndinotenda nokuti mastendi aya takamapuwa for free, mahara kana pasina stendi yatakabhadhara. Nezvandiri nemhuri yandakasirwa vana 6. Vana ivavo vari kuenda kuchikora. Handisaizozvikwanisa kuti vana ndikuenda kuchikora inotenga stendi yekuti ndiwane pekugara kana kuibhadhara, asi vakabatsira vakandipa stendi mahara. Saka iko zvino
ndetone BP manje kufunga kuti stand yanda akuchitaka kuita sei asi ndotoziva kuti president vamunangagwa mapira vakandita stand vachaona nechevachandiitira pastand ipa Understand me?